kazoti isisu hatipo ipapo. Iwo masoja acho pavanoendawo kuzvipatara vachinoona hama dzavo, nepavanoendawo iwo kunorapwa kuzvipatara, pavanoona situation isina kumira zvakanaka, they have conclusions avanenge vaanawo. Havavuyi vachizokutaurirai imimi because pane code of discipline yamunenge makavasainisa. Vanouya vachitaura nesu kuti aiwa Comrade Saruwaka, honai ndiri musoja hangu but zvataona uko hatina kufara nazvo. Madii mataura zvimwe Mnangagwa angateererawo ombodhaivheta mari iri kulotwa lithium iyi imboendawo kunogadzirisa muzvipatara nekugadzirisa maservices anobatsira vanhu zuva nezuva. Taamuwiki rekuita put everything in order, mapepa ese in order, nekuenda kukoti musi weFriday. Sekuziva kwedu isiso Comrade Nyoka Yemabhunu munhu vane malawyers avari kushandidzana nawo, asi zvisinei hatipo pakuti tivharidzire vanenge vachida kubatsira in one way or the other. Kubva patatanga kutaura pano takabuda pachena kuti ngati avoidei kushandisa dambudziko ratinaro iri kuita mukana wekutsvagisa mari. Kana paita dambudziko riri genuine, kune vari kufambira nezvekumutemo ikoko, hatisiri isu tiri in charge. Asi tinoziviswa kuti pasvika another group of lawyers riri suspicious, vari kuti tiri kuzvipira kuita take it from there toenderera kumberi. So taziviswa kuti manje vanenge vasvika kuna Comrade Nyoka Yemabhunu neproposal yavo. Since vari ivo vari pakati pedambudziko, vari kuziva whatever zviri kuitika, but sekuziva kwatiri kuita kuti maefforts ari kuitwa nezvigananda ari very serious. Yanga isiri pfungwa yakadaka kuti tigashire whoever angouyawo achiti anoda kubatsira, asi tisu vanaani vanorambidza help when it is necessary. Zimbabwe yese tiri kuziva kuti help iripo, asi the challenge ndeyekuti we are not aware of the consequences panyaya dzekuchinja maoko evanhu vari kuhendla nyaya iyi, kuti hazvizotipi futi dambudziko here pamberi apo. But zvisinei, tichapiwa maupdates ari correct mukufamba kwezuva. Ivo comrade vacho Nyoka Yemabhunu tichavaona later vapedza kuita mameetings ese nevanenge vachivashanyira, vachizotiudza kuti vashanya ndinhingi takurukura zvakati, vashanya ndinhingi takurukura zvakati, tabvumirana zvakati. Kana vaine zvavanenge vabvumirana nevamwe vanotiudza. Zvatinenge tafara nazvo tinoti pamberi nazvo, zvatetina kufara nazvo tinozotsiurana nawo, but pakanaka hapo. Then tafara kuona post yaiswa naComrade Machakaire mangwanana anhasi muma-social media platforms. Dambudziko rinonakidza kuseka kana risiri mumba mako. Comrade Machakaire wadhiraivha motikari dzavo dzinodhura vachienda kuchipatara kune hama. Situation yaakaona kuti hapana chichabatsira hama yangu kuti iwe nemamwe mazuva ekurarama akawanda pamberi apo chirimo muzvipatara zvenyika. Vasarudza kuti aiwa regai ndiende kune vamwe. Ruzhinji rweZimbabwe, even ndiri minister, handizodi unzi ndakawana mukana wekuva minister tikatadza kubatsira kuti zvinhu zviende.
vakakonfranda president himself kuti iwewe sei uri kurara pabasa nyika ichiparara sekudai. Isisu kana tiri isu tataura, kana vari vana comrade Nyoka Yemabhunu vataura kuti situation haina kumira zvakanaka, zvinonzi aiwa ava vatengesa vari kupusha mapolitical agendas. Tiri kupusha mapolitical agendas api kana tiri kutaura kuti muzvipatara hamusisina mushonga? Izvezvi ukatarisa vana General Rungani vakafa vachishaya chaiyo chaiyo inonzi chi zvinobatsirika mumahospitals emuZimbabwe. Ndo situation mamiriro aita nyika. Ukaona iwewe vanhu vacho vatinoti ndo vane mari dzacho, wasvika pakugeza maoko kuti hurumende yaMnangagwa iyi haina kwairi kutiendesa, ichatiuraya tese takatarisa. Kozoti isisu tisina mari dzacho tinosara tiri papi? Ndo mamirire aita situation emuZimbabwe. Ndo saka tiri kuti isisu hatichadi abuse yemumwe hake ari a progressive force in the agenda yekupusha kuti nono mukuru makundikana apa, madii masuduruka mapa vamwe mukana vaenderera kumberi. Ndio message inogara ichichewa naComrade Nyoka Yemabhunu. Vanouya vanenge vachitumwa nesystem vashoma vari kudya inzi munotaura muchiti masoja zvakazoti isisu hatipo ipapo. Ivo masoja acho pavanoendawo kuzvipatara vachinoona hama dzavo, nepavanoendawo ivo kunorapwa kuzvipatara, pavanoona situation isina kumira zvakanaka, they have conclusions avanenge vaanawo. Havauyi vachizokutaurirai imimi because pane code of discipline yamunenge makavasainisa. Vanouya vachitaura nesu taiwa Comrade Sarwaka Honai ndiri musoja hangu, but zvataonawo kwa hatina kufara nazvo. Madii mataura zvimwe Mnangagwa angateererawo ombodhaivheta mari iri kulotwa lithium iyi imboendawo kunogadzirisa muzvipatara nekugadzirisa maservices anobatsira vanhu zuva nezuva. MaZimbabweans haasi kudhimanda zvinhu zvakawanda. MaZimbabweans ari kudhimanda kuti dai tangowana mabasic needs, takwanisa kudyawo katatu pazuva, takwanisawo kuenda kubasa rinotibhadharawo kamari kashoma kanoita kuti at least mwedzi unopera tichine kana $3 change yasara pakutambira kwatinenge taita. Takwanisawo kurapwa zviri affordable. Hatina kumbobvira tachemera ma-free health services. Tiri kuda ma-affordable effective health systems. Kuti tibvumidzei kubhadhara yedu health system yacho, but ndikaenda kuchipatara kwacho ngazvive zviri affordable, paracetamol yacho iripo. Ndo zviri kudhimandwa nemaZimbabweans. Kana tozvitaura zvonzi aiwa vari kutaura politics pasi nawo, tsvagai vakomana, kwirai ndege endai munovatsvaga kuSouth Africa, endai kuBotswana, kuMozambique mavaona here, havasi vari kuUK here, endai munovatsvaga, gurai musoro. Message yatakufamba nayo imessage yechange, imessage yeshanduko, imessage iri kutaura zviri kuuya pamberi apa. Vamwe vanotsigirana vachiti zvimwe nzendo taurai madzoka. Isisi hatitauri tichidzoka, tiri kutaura tichienda, kuitira kuti kana muine mukana wekugadzirisa, muchinawo makore ekutonga apa, gadzirisai nyika inake. Hamumbotinzwa futi tichitaura chiti aiwa madii masuduruka. But tinomborarama sei kubva pazuva ranhasi kusvika pazuva ra2028 patichaenda kuelection? Zva2030 hatichatombotaure. That's bullshit, that's rubbish. Izvo ndezvanhu vanopenga vanoda inonzi chi rehabilitation. We don't know kuti vanenge vaputiswa chii, maybe ndo madrugs acho iwo vanenge vachipiwa kuti usvike pakuti iwewe uri kuona kuti Comrade Machakaire chaiwo chaiwo wasvika wakaona kuti situation yezvipatara haina kumira zvakanaka. Regai tiudze president kuti vakomana ndaramo muri kuita sei imi? Handi muri kuona. Saka isisu tinoti pamberi navo tinobvunzazve kuti munonwa chii Comrade Machakaire? Tafara nekusarudza kwamaita kuuya kwana. If it means kuti vanosarudza kukubvisai paministry, hatina basa nazvo.
You are young, you are youths like us. We still have a long way to go. Haisi nyaya yekutsvaga mabasa yatiinayo izvezvi, inyaya yekusunungura nyika kuti ruzhinji rweZimbabwe ruende kumberi. Haruchadi kutarisa kuti ndiani ataura ichi, asi as long as message iri correct, ndiyo message yatiri tichida kupusha kuti iende kwa. Kana even Jesu Kristo chaiye panyaya yemessaging waigara vachipa emphasize ipapo kuti endesai vhangeri kumarudzi ese muchivabhabhatidza muzita raBaba, reMwanakomana neremweya anoyera. Izvezvi makomrades vari kutaura, vanakomrade Nyoka yeMabhunu, vanakomrade Machakaira vazotaura nhasi, vari kutaura kuti endesai vhangeri kuvanhu, muvataurire kuti muZimbabwe maakuda chenji, Mnangagwa akundikana. Ndo vhangeri remazuva anhasi. That's ratingati riri kufamba negeneration yedu. Rakangofanana nevhangeri raitaurwa muBhaibheri. Jesu aitaura zvaienderana nesituation yenguva iyo. MuZimbabwe izvezvi taakutaura zviri kuenderana nesituation yatinayo izvezvi, because vanhu vangapera. Zvetsikidza hatichatotauri. Ngatitaure izvizvi vanhu vari kufa muzvipatara vaine mukana wekurarama mamwe mazuva akawanda. Tabatikana fani pakuti even vari muZanu-PF wacho vari kumusoro vakutozviona kuti nyika yaora. Unoona ndo panouya Samutsango achitaura kuti aiwa ndisi takakuigirai nyika. Muchibva kupi nayo? Ndo wega muwo veterans here. Hakuna munhu asina kuzvarwa nemuwo veteran, especially pageneration yedu. It's either mubereki anga ari muwo veteran kana kuti anga ari mujibha kana kuti anga ari chimbwido. Hakuna munhu asina mubereki akabikira makomrades kuti nyika isununguke. It was a collective effort. Then iwe woti nenyaya yekuti you have a big mouth, ndini Mutsvangwa woda kutaura sekuti hanzi ndiwo akasunungura nyika uri one. But pamunotaura nemakomrades pacho munombobvunzwana futi unzi iwo wanga uchiita zvemabhebhi kuhondo, hauna kumbobvira wabata futi. Inini ndinotogona kubata futi better than comrade Mutsvangwa. I dare him, he cannot hold a gun better than me. But anouya achitaura kuti hanzi akatisunungura chii? Indi chimukunda kana stripping and assembling, I do it better. Haana kana futi anogona kuassembla kana kuita sei comrade Mutsvangwa. But he come here achiti maZimbabweans paari kuchema, he make jokes about it. We are not happy about it. We will keep on saying so. So unit ndo yakudiwa as Zimbabweans. Ngatirambei takabatana, ma-updates anechekuita nezvinenge zvichiitika pastruggle anenge asvika kwatiri tinoramba tichigoverana muchannel ino. Titende, tirambe tichinamata Mwari, tinge takachengeteka, change ikurumidze kuuya. Imwe vanoenda kumachechi musatye kunamata muchidedzera muchiti Mwari tiri kuda change. Minamato yenyu nenyaya yekuti nzira dzenyu dzamunofamba dzakati chenei inoti kurumidzei kunzwikwa. Tiri kutarisira kuti vanga vari kumachechi nezuro ndiyo minamato yamanga muchiita. Kana hamusina kuita pamuri kusanganazve pakungano yechechi iri kuteerai, namatirai kuti Mwari tiri kuda change nekukurumidza. Change iri kuuya, but ngaichiuya nekukurumidza, because hatisisina patience yacho, zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Vese vari kuZanu-PF nevari kuopposition nevasina mapolitical parties wabvumirana kuti nyika yaparara manje. So Zimbabwe tiswere zvakanaka, anything chinenge chauya mumaoko edu toramba tichigoverana. Mazvita.